ba nyaya ndiri kutaura yakaitika mukati menzvimbo yeMount Darwen. Ine mwanakomana ane mukadzi nevana vaviri achibva aita mukadzi wake. Aita mukadzi wake vagara kudaro. Pakaita makumwa nenyero kiporo kuti murume uyu paanoenda kubasa mukadzi wake ane zvanosara achiita. Okay. Asi kuti murume ave nechinhu chakabata zvakatora nguva zvakatora kunetsa. But umbowo hwokuti vanhu vari kutoona kuti pane zviri kuitika hazvichibuda. Asi kuti nzvii zvainetsa. So vatete ndo vakakwanisa kuti kumune hanzvadzi yavo mwanakomana kusekwa kwako iwe uchinyadziswa kwatiri. Yes. Mashoko atiri kunzwa iwe uri kugara kure ufoka zvibata. Chero ukaita tennis usina kuzvibata tinenge chimwenzi mukadzi wanhengi anasisi vake nhengi mai vake nhengi tose tinopera kusekwa murudzi rwedu. Ichokwadi. Saka isusu iri tafunga kuti nyaya iyi timboitsvaga pa tichibatsirana. Asi atide akavenga muroora. Atinde munhu akavenga munhu uyu ari kufungidzira kuti anotamba nemuroora wedu. Tiri kuda nyaya sezvairi. Nekuti panoparira musha uyu zvakaona zvinokanganisika vana kupatsanana kwenyu akuiti. Saka zvatakuita panapa toda kubata vanhu. Ndo kubva pazobatwa heti yemurume ari kufungirwa uyu iri muhomwe yejaketi yemukadzi. Heti yechikomba. Heti yechikomba. Murume abva kubasa ndokuona heti. Murume ana kubvunza mukadzi. Murume anoti kuna sisi vake, vakadzi vanonetsa. Ndo vanotiwachira, ndo vanotibikira, ndo kudya zvese. Zvaanofunga kuita kwauri anozviita. Saka ndiri kutyira ndisandaona umbowo iko zvinozisisa unoenda bata heti iyi. Zvikanzi ikabvunzwa wefemili zvikanzi inosikira heti ndiyanhengi. Ndobva yazobuda heti iyi inomwe mwana wepamba ipapo. Ndokubva anovhunza mwana wokumba kwechikomba nekuti vese vanogarisana munzvimbo chete. Zvikanzi heti moiziva iyi. Zvikanzi unze kunoku iheti yatete vangu. Asi heti yaonekwa iri kumba muhomwe yemukadzi wemunhu. Right. Mukadzi achibva abvunzwa. Mukadzi abva ngoti chichi asi murume ana kumudzura anobva achengeta heti. Right. Ndobva iniswa nyaya kwasabhuku. Nyaya yakaiswa kwasabhuku iri heti. Kuti tira kuti tizive kuti heti yakasvika sei kumba kwemukadzi wangu. Kwete kudona pasi aiwa yanga iri muhomwe yejaketi. Okay. Nekuti murume akati kuseni pandiri kubuda sezvinenge ndisipo ndimbotenderera nomusha kachando kari kwaka. Rega ndingofana tora jaketi riri padhuze ndobva tora jaketi ramadhamu pakutotasa muhomwe ndio pakaona heti. Heti ndoiziva. All right. Nyaya iswa kwasabhuku. Mukadzi atora mazochosa ndizive kuti kaiswa muhomwe. Amudanane here danane. Ndo pakazoiswa nyaya yekunzi nasisi. Sisi vemurume uyu Zimbabwe ing'anga. Ndo sisi vaive kuramba kuti hanzvadzi yangu makaripota nyaya but pane date. Date iri rikasvika ndisina nguva itai nyaya ikanzurwe. Okay. Asi bvunzai sabhuku kuti takambokuudzai kuti kune dare zvarakona kana tarikonesa tiri isusu takaripota munoda mari kuti musarwadziwe nekufa kwedare. Ende chokwadi dare rekutanga rakaita kuti vasawirirane nani natete vaya mazuva anga asingawirira nekuda kwebasa rawo. Zvikanzi mazuva awedzerwa. Zvikanzi panodiwa taurai zvakati sabhuku akataura. Zvakataurwa nasabhuku vakabva vapiwa. Kureva kuti sabhuku haana kumbonetsekana kuti chaakungoti aiwa vana vangu vane zvavabata nekuti vanga wawirirana. Dare rakazoitwa musi weFriday last week. Okay. Ndo pakapinda dare. Tete hanzvadzi sikana iripo. Kumira kwandanga ndakaita nyaya iyi kuti ndisaitaure inyaya yekuti ndine mumwe munhu wandanga ndisati ndaona panyaya iyi. Asi ndisati ndamuona kudaro ndaida kuzama kuti ndione mukadzi ainzi kapano nechikomba ndiye munhu wanga ndasara kuti nditaure naye nokuda kwezviri kuitika paari. Nokuti pakuya kwenyaya kwandiri mukadzi aitenderera nekutuma vamwe but asingasvike iye pane zviri kuitika. Right. Vasvika padare nyaya yakataurwa vese vakaramba vakati kwete kuvewanikwa pamba pangu pane heti kana unika pane trouser rangu tinogona kunika zvinhu panze zvinhu zvinopfekwa nemunhu zvinonhuwa ziya. Imbwa ikasiona inonhonga. Ikanhonga haigoni kudzora nechinhu kumba inongosiya kwayasiya. Right. But vanhu vakabvunza kunyange sabhuku kuti munoreva here kuti imbwa kana kiti kana chimwe chipuka chakanhonga heti iyi ndo chakazosiya chinhu ichi chamuhomwe yejaketi. Vakati isuwo tiri kudavira zvatinoziva but zvatiri kudavira hatizivi kuti akazoisa muhomwe yejaketi ndiani. Ende murume kana chikomba chaishedzera kuti wamangatobvunza ndiye mukadzi. Mukadzi anoti iye jaketi ndirogona kurikumura ndoisa pawaya panze. Munhu anogona kungouya achida kuchengetedza heti yake osiya muhomwe mangu. Munhu kana chiramba mhosva. So vanhu vaidefenda. Right. Tete ndokuombera maoko pamusoro esabhuku pamusoro idare. Hey. Ndiri kupa rurimi kenzwa.
wamuri kuona uyu atorerwa mukadzi kana kuri kuti ndizvo iye hanzvadzi yangu, buti wangu, chiseko chake chiseko changu, kana kuti family yedu yese inenge yasekwa. Kunyara kwake kwaachaita kana izvi zvikuri kunzi ari kunyara, niniwo ndiri kunyara. Hazvishambise kuti mukati umu munotoona vanhu vanoziva izvo zvikuramba kakuita nyaya iyi vanenge vachingoseka chionzi vanhu vakadhakwa vari kutorerwa mukadzi. Saka zvandiri kutaura inini ndini ndakanga ndakamisa dare sabhuku, ndini ndakabhadhara mhosva yekunzi dare ripere. Tete ava ndiri kutaura ndonganga iyai zvikanzi tine zvishoma zvatinotanga taziva kumukadzi wedu. Ndoda kubvunza ndakamira satete mukadzi, zvikanzi kudine murora, zvikanzi kwete muri kundipombera. Ose mashoko amuri kutaura iwawo anoita kuti vanhu vese vangofungidzira kuti ndiri fani. Wow, all right. Ora wedu kuti munomuda kwete nemwoyo kungomuudza kana kuti hamuzivani here nemukadzi wedu semurume nemukadzi. Zvikanzi kwete, zvikanzi sabhuku navatete. Sabhuku ndine urombo, dare ratakugadzira tagarira pano rafira kwatiri. Nokuti zviri kupindura vanhu ndio panobva anse kuti sabhuku bichati nyaya yapera sei. Nokunzwawo kwatiri kuita isusu kunyange yanga ichitongo iri yevamwe taingoti hapana nyaya, nekuti varidzi venyaya vaita sei varamba. Zvatakabatawo isusu zviri kukona kuratidza umbowo hwokuti mukadzi wedu anodanana nemunhu. Saka zvakona isi tinoti mari yedare iyi sabhuku yaibva maoko matete vachibva vabhadhara. tiri kuti sabhuku hatizivi kuti munhu watagadza dare panawo tichifungira angade kubhadhira zvakaita sei. Zvikanzi nemurume uyoyo handanyara kaini ndafamba mashoko mandinyadzisa kureva kuti kuzoya nhasi kudare nguva yakareba manga muchivava muchinditaura ndinoda mombe. Zvikanzi kana iri mombe ingadiwa mari. Zvikanzi kunyange makatipa 200 chinoita yakabuda zuva iroro akapiwa mari ibva maoko matete ndobva apiwa mari. ndonganga iya. Zvikanzi endai. Vachienda mukoma kebhi vasati vaenda vanhu vachiri vakaungana padare, vanhu vanga vakagara kudare revanhukadzi ndo pakangotanga kusumuka vanhu vachiti chichiutika kuchichaitika. But njere dzevanhu dzakati izvo maybe pane akanganisa kugara. Okay, shona muri kuinzwisa munezimbabwe pane aita sei akanganisa kugara, nokuti panga pakubuda mweya usinganzwisisiki vanhu vakungosumuka zumuka, but mweya wainzwika kuti uri kubva kumukadzi. right. Nekuvarume zvakare zvakaguma zvako chichichi wanike kusadhira varume nesadhira vakadzi kwese padara pachagariki pari kununga. Tinoda izvo zviri kuonekwa kupi ndo pari kuonekwa murume ari kuita sekunonzi munhu amboenda muchimbuzi akadzoka akabva asina kukanganisa kuti sei kuzvichengetedza. Patrauzi pakuonekwa, pahembe kana pashoda pakutoonekwa, nekumukadzi ndo zvakuwanikwa. Hey, murume ndiye uya aipomera chikomba ndo chakudaro, nemukadzi weyo ndo chakudaro. Nguva vakabva vachinzi ngaino zvipukuta mutori wechibva vaenda vakafamba vachienda, but iwo pachavo mweya wanga usingabvi. Saka iko zvino zvimukoma KB vanhu ava vakutorikwa dzimwe dzenguva kunyange vakagara vanotoonekwa vaine chimbuzi chakagara kana pa semukadzi kaundi pamusoro pezamu. Murume kana kuti achifamba nzira anoshandisa nayo kugara chiri chimbuzi chakakwana zvachiri kubva muchimbuzi chinenge chiri kunze vanhu vachichitona nemaziso. Vanhu ndivandoti onaika muri kuzoona here. So ati iwo munzi mhuno dzavo hamuzi kupera kunhuwa kana ukasvika paunoziva munhu wese ngoti pako zviri kuitika panapa izvi. Saka iwo pachavo vachibva vadaro. Saka nezuro ndo pakaenda murume anova chikomba kwamambo kwasabhuku achiti sabhuku zvinhu zvandaitaura zviya ndaireva nhema. So kufunga kwangu zviri kuitika pandiri ndinofunga ndo zvakakonzeresa, nokuti zvakatanga musi wataive padare mudzikiro kuti makaita chifambi, asi kuti sezvotamba kugadza idare beyond deep down deep down yamaniwo varoya vanapiro mumba iwe. Pane pandiri kuda kuti munyatso kuzadzikisa amati murora uyu mudzimai uyu asina kuenda kurestroom, asina kuenda kuchimbuzi. Vese kunyange chikomba hapana angaenda kurestroom. Chimbuzi chinenge chiri pavari, chimbuzi chiri pavari pese pachinenge chichida kugara ende havachioni chiri kuitika pavari, havasi kupera kunhuhwirwa basi, asi vanoita zvekutoudzwa kuti manga muchizoona here pamapinda muchimbuzi munenge musina kugara zvakanaka. Unoda kupshangura bwinobwino rikiti bvu. Baba Isabel tichimirira kuti pasa muchembe wapinde mustudio pane vari kutsvaga kanhamba dzavabatsiri vakabatsira mubatsiri
akabatsira hanzi gogo vanga vasingafe nokuda kakwembwa yavanga vachichengeta pamwe chete kane akabatsira kamwana sikana aichengeteswa kwakazvino nambuya baba Isabel. 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770 nedzimwe dzinoti 0714 204 235 0714 204 235 0781 150 770 ndinovimba kuti ndidzo namba zacho. Ndine mashoko ari kubva kuna Nigel Machingura anoti iye ndiri kutsvagawo baba vangu vanonzi Ronald Machingura vanobva kwaMutoko. Baba kana makateerera ndiri kukumbirawo kuti mundifonerewo panhamba dzangu dzinoti 0782 594 626 0782 594 626 0782 594 626. Ndi Nigel Machingura ari kutsvagwa kwa baba vake vanonzi Ronald Machingura vanobva kwaMutoko. Hanzi babopinda muKomatose Reke Family Ministries yapindira mustudio.